Panguva ino pane mashoko anoshamisa obuda achitaurwa nemacritics vanozikanwa ve the ruling party pamwe chete mutungamiri wenyika Masolemzo Mnangagwa. Panguva ino vatiri kuona kuti vari kuya vachinyatsa kuthiretena the Zimbabwean leader the ruling party ZANU-PF kuti mava mumazuva enyu ekupedzisira, panapa achiti mava kumakwota 2, you are about to go. Panguva inoyi vachionekwa kunzi as they are mobilizing vachimaintaina their grip on power, vachipa support kune ma-war veterans, that this move yakondemewa zvakanyanyisa nevanhu vazhinji. Sanapita mashoko anoshamisa obuda achiudzwa the ruling party, mashoko avhundutsa vanhu kuti vasubscribe like on the bell icon. Kirina Mjati anoshowa this picture ramuri kuona iro, aiwa vakomana vane maplugers akanzi ED Junior uri huchi and the likes. Panapa anobuda nyora achiti kana Mugabe akabviswa achinzi ari kufarisa nemhuri yake, saka imi ana fombo vekwa ED. Ndobva nyora achiti iwe Emerson Junior nemabute ako wafunga kuti ndiwe unorema question mark. Farisai ana Kabias munozviti vana vema-war vets, hapana chinoshamisira about your entitlement, vakunhowa kuenda ana kutu ava. Ndo mashoko anobuda nyorwa panguva ino avanana Kirina Mjati achiti aiwa these guys zvavari kuita tiona vachimobilize zvakanyanyisa kwazvo, vachionekwa zvinozi aiwa ED Mnangagwa Junior Huchi and the likes. Kuri kuonekwa kunzi they are mobilizing, they are maintaining their grip on power. Zvinoonekwa kunzi ndo zvimwe chete zvakaitika muna 2017 kuonekwa kunzi these guys vaionekwa kunzi they were about to install their own dynasty, and panguva ine zviri kuonekwa kunzi history it is now repeating itself. And vana Kirina Mjati vari kuaccuse vachiti aiwa ndo zvamakuitawo, but don't be surprised kana mukazona musisipo. Mashoko ari kuda panguva ino yatiri kuona kuti aiwa people they are tired with this ruling party, aiwa nedynasty yavari kutaura kuti it is about to be installed muno munyika yeZimbabwe. Tiudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi, apena comment section yedu kuti mafunguro enyu, so subscribe or like pamwe chete on the bell icon.